hazvina anotombomira mushe. There is an urgent political meeting yasidzana mutungamiri wenyika Muzvara nezuro. Vanhu paukaona kuti aiwa General Chiwenga aiwa vakazvimba vakatsamwa havasi kana kufara noda kwezviitiko zvemapictures ari kutenderera vachionekwa General Chiwenga vakanga vakaisa face siyamuri kuona mapictures vakanga vakasunga face aiwa kana tikatomboti kana setambo dzepabhutsi tinge tatotaura zvitori nyore vakanga vasunga face vasikatomboi zvemafanisi vanouya vakagerwa beard ndebvu dzavo aiwa sezvavo zvakaita the former and late president wenyika yeZimbabwe RG Mugabe. Tipinda pana pamajara jaros anouya achiposa mapictures amuri kuona impolitburo meeting unoira achiti zvinhu zvacho hazvina kutombomira zvakanaka. The atmosphere was very tense during the Politburo meeting today. Chiwenga, who is now wearing a Mugabe beard, didn't say much. Mutsvangwa was in a very pensive mood and appeared to dismiss what everyone was saying. Auxilia anga achingogegedzera ndomasvika nobuda muri kuona kuti aiwa sezvamuri kutoona picha iro Christopher Mutsvangwa muri kuona kuti akatobata shaya akatodziga musoro wake aiwa neruoko wamuri kuona kuti zviri kutoitikapo aiwa brains ake asitsomboripo panzvimbo wamuri kuona kuti this picture mapictures aya anotaura zvakawanda kunyange munhu usina kumbonzwa nekuti pane matensions aripo nyange random person akangwanyaso kutoti aiwa situation iri apapa hatizivi marelations avo matensions avo takamira sei but unyasoona kuti especially the General Chiwenga muchiona beard yavo iyoyo aiwa havasati vakambozviita muupenyu hwavo hwese nefesi yavakaiisa iyo inyasoratidza kuti aiwa pane tension iripo tichiona vakomana ava vari kutonopinda paconference. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa pinai kucomment section medu tudze mafungiro enyu so musubscribe or like turn on the bell icon.